Mutando wa Joyce Jimmy Chemungweru Everlight ndio takamire nyaya pamberi penyu, nyaya yakapinda musi wa 26 mwedzi wapera, iri pakati pevanhu vairiwa, asi payakapinda akanga ari mumhangari ndi chemunenga Everlight achimhangarira Mutando wa Joyce. Nyaya yakanga iri yeuroyi, ngekuti pano Joyce akutaura yekuti nyaya ndeyekuti dzokai kudare nenhau yekupuma uroyi kubudikidza nebhurugwa rako ravakashaya yakatongwa musi wa isina kupera kutongwa. Joyce ari kuti haina kupera kutongwa nyaya iyoyi. Wakaenda kuseri kwechuru. Kuseri kwechuru, ripoti akabva kuseri kwechuru yakanzi Eva ane nyora kumusana uye akatora bhurugwa raJoyce. Ndo nyaya yakabuda kuseri kwechuru. Joyce ndiye yaplaintiff nasibut ndiye akanga ari defendant. Akanga amhangara ndi Eva. Aiwa, akanga amhangara ndi Joyce. Musi wa 26 anga amhangara ndi Joyce. Rini? Musi wa 26 Everlight. Ndiye akamhangara. Mutando wa Joyce ari saka uya ari nyaya haina kupera ngekuti akanzi ane bhurugwa anonyora ndiani? Zvakanzi Eva iyeyo akanga amhangara, hanzi anonyora kumusana uye akatora bhurugwa. Eva aitaenda kushuriko kwakanzi ane bhurugwa ndobaapikisa akatanda kusikana nenyaya ndobatanzi abhadhara zvaidiwa nevakuru veshuku babhadhara vapuwa hoko vese saka nhai munorovera vaenda kumba uyo akanoramba kurovera akumba kwacho, saka ndonyaya iri pairi yakamira yakadaro because hana kurovera zvanga zvataurwa. Ndatoya nehofu yacho ndaona kuti ndirapinda kaichengeta hazviiti. Akaramba kuti aite izvozvo nekuti anoziva kuti anazvo akaya ndochikonzero saka nemauya iyo ngewakaramba kana wanga usina Uramba dzangu makanzi munonorovera makati muri uku muchirovera uku muri uku muchirovera uku, saini ndaimirirawo iwo kuti vachanditi yaitidini tiroverewo chini ukoye anouramba rovera uko kwenyu. Sabhuku akauya variwo baba mukuru wake ndo sabhuku nesheni vakaya kumakwangu akati tavaya korovera huko, ndikati totangazve kwakanzi titange kurovera. Vakaenda pamba pake vakanzwa kuti iye hachisi kupamba paaigara agara kumba kwavo. Sabhuku akatiuya takabva kuno kumusi weFriday, Saturday yacho sabhuku akatiuya nditoripo vachiti ndauya kunorovera huko, vachiti ndapfuura nepamakurumidzi ndapfuura kuina tete vanzi iwo havapo havana kukwanisa kudini kudzoka nezuva. Pavakadzoka kechitufu futi vakati ndai futi kundorovera huko, ndikati handiti zvakandi tinorovera awe kuku ariko awe kuku ariko, saka ndinogorovera pangu koko ndega sei iwo vacho vasipo vanomubvira ndamboramborovera huko awe ari sabhuku sabhuku vacho hana kuna zvakafamba sei? Semasarambira vari kuita ndakazomuzwa kuntaura kuti uko haina kuroverwa panishe mai makurira anoita kuti haina kuroverwa panishe. Mimi Mutando kwenye makarovera kurovera takanzi totanga tozorovera
Musoja kunonzi mutanga wakandichero kwamunenge matanga. Iwe yako una ere uko. Ndasiya iri kokumba. Mamirire huko idzono zvine zvadzinoshanda ndadzinoreva saka zvaita kuti zvigogadziriswa kubudikidza nekuti umwe akanga aramba kuti inini izvo handisi kuda saka apa zvaakuratidza kutotuma utozopinda nepfumvu kana kuti unogona kudzoserwa futi uku kunoti moita sei hoko dzinofanira kuroverwa mushure mekutoti pane zviripo zvakaonekwa nachiremba zvataurwa Achangamiri ndinoimba kuti ukwedzi nenguva dzanga dzakapuwa nachiremba kuti dzinatofunda hatichasewa nekuti kutononoka kurwerwe pane zvadzakatoitwa dzikadzi kuzoenderera mberi nezvezvemba vanofanira kutodzokera kudai zvakare chiremba hapo chiremba ari zvaako zvake padanogona kutoroverwa zuva rekuti wasukasangana nachiremba yeye because shoko asi amakosi anenge aurobhiswa nekuti akaramba kuita zvaidiwa kuitwa panguva yacho iyo waakubvisa makosi awawo kuti vari kuramba vari kufamba chiremba wacho akaita basa iroro haapo nhasi nemwe nyaya iri kundinetsa inini ndiri kufamba ndichitotaurwa kunzi imi ndakakubhadhara ndo nyaya zara kumusha hanzi wakanotenga changamire ukatenga ng'anga inini nemari handitori noti kutoshukuziya hanzi makatengesa mombe mudanga ndo yakanoita izvo ini ndaitotsvagawo mari yekuti ndionoziya saka zvinhu zvakandibata-bata ndikati saka bheta kanyaya idzokere pakare nekuti hazvina kunyatsopera semafungiro avaizvii ndinoziva kuti izvi ngamba kutouya ndatozoziya nekutoerengwa nenyaya ndinozivawo ari kudro akashaya bhuku zvarutsanangurezvanobvenda vambozvitaura bai amangara zvinezvi ndiye akashaya bhuku nanhasi harisati ndariwana nanhasi harisati ndariwana saka amangarawo nhasi ndokuti arikutaura kuti bhuku arakari hasati wariona harisati anoda bhuku arakari asi handinokutora warambirei kuti chichere ini ukanaurambouchera bai kuti sabhukumba kwangu wakayakaira wayambe kutanga takabva paro friday saturday wachitoya makuseni ndokwavatangosvika kumba kwangu vachiti wati ndakupfuura nekwamakurumidze pana tete vati havana kukwanisa kuzouya nezuro vanhu havana kuuya nezuro pamwe transport isu takashingira kuti tidzokere kumba kwangu vasvika tikashingira tikadzokera vakasvika kumba kwangu makuseni vachitoti ndasvika kwamakurumidze zvanzi havako havana kukwanisa kuuya sainini chazodzoka wakadzoka futi wakadzoka zvingasainini munongoramba muchingodzoka muda kuti muroere pano ndiri ndega ivo pakanziva anofanira kunge varipo munoroera seivo wasipo ndakadzoka ndakarara kuno one day remangwana racho ndakaa ndatouya ndakatodzekera inini sabhuka ndii ndakatomutenga first day ndakaona naye ari papao ndikati kokomuri wazorovera rini right achibva ati ndikuda kuzorovera ramangwana ndobva awirwa nedambudziko refuneral ndobva aenda kufuneral ndobva adzoka ndamuona futi ndikati kokomuri wazorovera rini kunyange ndisipo uyamuroeramaiona sabhuku baba mukuru wake ndo sabhuku wedu ndikati kokomuri wazovera rini kunyange ndisipo ena murwere woko zvakadini zvakataura zvanzi ndiri kukwira mangwana makuseni ndobva asvika mudzimai wangu aripo zvikanzi rega ndibire pamhiri pane pamba pewavo zvikanzi awo papa hawasisipoba ndopandakadzoka ndabva kubasa zvikanzi pandataura mudzimai zvikanzi wanzi hawachagaripo pasaka wako achinorerwa chirudzini wakabva watotama nanhasi hawasi kugara ipapo ndo zvazvinotorewo maugara kupi nai andautama bai mai vakaenda kusembechu vakataura kuti vanenyura vakatorawo bhuruka wari kupokana here zvakataura kusembechu kuti vanenyura dziri kumusana vakatotora bhuruka inini bhuruku handina kutora iyeyo mungakodzokera kumasure
mai avo vakapokana chiremba akati mai makatora bhurugwa mune nyora kumusana inini dzikatariswa dzikaonekwa zvikanzi mai wabva waramba chiremba abva aita crossna chenda munorera hoko iwe yako zvichabuda zvega zvapiwa mazuva awa mai avo bvawaenda bvarotama nemusha ndakandiuti mai wakaramba nekukutikana kuziva toti wanazvo dai vanga vasina nyora dzemusana nekutora bhurukwa hoko iyi waingobvuma kuti roerai hoko nekuti havanaiti vainhani but ukaroera hoko unosara rupenyu tinobatane anonga ati baba achangamire ndinofunga sematauro anga achanare changamire nenge matoipedza nyaya kuti ngawadzokere futi pana chiremba nekuti hoko idzi hadzichisina basa ngawachipuhwa zuva rekudzoka waende pana chiremba iyo amai watakura maposti nhasi vanondoroera nekuti pese apa wakafamba wachitoona kuti hoko idzi dzishaiswe simba dzichitoda hoko idzodzo kuti dzobva dzaenga dzichindoroerwa nguva yacho iyoyo. mazikizira mwiduku changamiri dzinotenda kuti hoko kuroerwa kodzainzi dzinoitwe musi wacho unonzi kuchuru pakava nenyaya yekunzi pakamangara pekutanga akanga ine chinangwa chekuti dai zvagona ini handibvumi sori yendanapiwa namai avo handichazivi mazita avo kana wabvuma sori iyi zvinogona here kuti ndiwaregerere nditi hongu sori unataura kuti makapabhurisha kuti ndakashaya bhurugwa rangu ndinofungira kuti ndiwe zvikanzi handibvumiba kuti nditi sori hongu ndati sori nekuda kwekuti hawana kuwana chinhu chavo padare rashe changadzo pakakomberwa kunzi ngatichiende kune vane marambi vanokwanisa kunovheneka kuti riri papi ringava riri mumuti ringava riri mumba mamai ivavo kana rakumba kwavo uye akabvuma kuti kana rabatori mumba mako adzadze kwako saka bhurugwa kana riri mumba mamai avo aiwa tese tinogona ndorongwa richitorwa kare nechi musi wacho wekuchuru wakati inini ndiri kupai hoko idzi mundorowe marovera hoko idzi asi hamundoroere iwewo yako murundoroera kuti huya kune iwe ndaurera pangu huya kune iwe ndandorera pangu isusu pakurora kwoko tatisingakwanisi kuti tiendeko ini kana naishi changadzo asi hoko dziya dzaroverwa kana dzisina kuroverwa painzi pane tsarudzo yekuti muchaona zvichaitika after 7 days 7 days dzakadarika hoko hadzina kuroverwa saka zvichireva izvo kuti hoko idzi dzakanaka asi hadzina kushandiswa sezvadzaifanira kuti kuitwa ndiri kutsigira nenhau yenyu yekuti ngawadzoka unopiwa dzimwe hoko nyowani dzinoita kuti uyu kana ari yakatora dziva dzashanda kana asi yakatora dziva dzashanda pari zvino hapana akatora hapana asina kutorerwa wese wane mhosva wese hawana mhosva asi ndiri kuti changamire nyaya yebhurugwa mambo uyo aiona kana achigona kundionapo riri kana riri mumba meuyu ngaanongedze kuti enda paseri pewardrobe ndipo pane kana unotuma munhu ondoona kuti riri papi pamusoro ichangamira nyaya iyi patakaenda kusegwechu vakanzi bhurukwa iri vakaita vari vatatu vanhu avo vakatopurangana vari vatatu vakarangana musi wekutanga ukatadza wechituru wakatadza wechi4 ndobva wakazoita zvinhu izvi bhurukwa iri vakatokanda mwena mataurwa zvakaitwa nachangamire kusegu vakarikanda mwena pamusoro ichangamira bhurukwa ise bhurukwa vakataura vanambotata vanhu vakapangana vari vatatu vakati iwe ndiwe une bhurukwa riri mumba mako ndikati handina chandakatora murume wangu kati ini kuti riri mumba mangu ini sinamboriona zvichitaurwa kuti bhurugwa ndionaro hazvireve kuti izvozvizvi tingati riri mumba riri pai kana kuti wakatogadzira pamwe wakatoripisa handiti
atopedza kudii kugadzirwa anoziva ndiwe wakadii wakazviita izvo zvinotaura kuti ngariwe rinongedzwe harirege. Saka pakanzi okay iwe waramba zvawaramba takupa hoko idzi so that tione kuti zvauri kuramba inda kutaurira kuti ndiwo naro pane zvinozoitika kwauri zvauchazochema uchiuya uchitaura ndidzikinurei kuti bhurugwa rangu ridii ndidzore chii kana kuti zveshuwa ndini ndakatora ndairamba ndo mhiko dzakange dziripo pakuti hoko idzo dziroverwe kana asina sekutaura kwaanenge ari kuita ichokwadi kuti hapana chaizoitika paari handiti zvichinove zviro zvatiri kutarisa kuti ndo zvinofanira kuti zvidi zviitwe asi mazuva acho akatarwa akatopfuura hoko idzi kana hadzisina chisimba rekuti dzichadii nekuti tiri kutoona kuti hoko idzi pane zvakatoitwa nadzo kuti dzishaye simba nguva yese munhu anga ari kutenderera achida kuona kuti agadzirisa kuti hoko idzi dzishaye simba kachavana ndiri kuti dzivamboswere dai zvaibvira vakadzoka futi shengo shuru vakapuwa futi mukunyora ngatipuwe sabhuku sabhuku onda nadzo akapata sabhuku asatsvaga sabhuku onda nadzo ota basa rake mutulo otoenda kwashoera kufinish tangamire ndofunga kuti hoko wakapiwa itsvaka ndakutodza mupurisa muno mupurisa muno ngekuti ishena sabhuku vanhu vavo vanogara navo zvingo hazvo zvidiwo zvepambera kana kuti wakazviita zvikasvika pakutondokanganisa umwe munhu sabhuku anenge achinzi ndiwe ishionzi ndiwe ngekuti mumusha akubve mupurisa wemuno inhamwe dzinotenda mashoko ashe muchemberi nemhuri mbiri idzidzi paukama hwadzo ndisekuti nemuzukuru uye inini wacho inini pawiri hwavo ndarora kumba kwavo avo mai ndarora kumba kwavo saka nemashoko ashe muchemberi ekuti ngapfabwe munhu anobva mudare unopiwa hoko idzidzi nekuti pandakaitonga ndakusvika pandakagumirwa ndikati kwatakuenda inini ndakondereswa kuna kubva mumberi so saka ndakumbira kuti pabve mupurisa anondorwera kwedzodzo tochona kuti ndopatinoti waakuchita mamiti makosti nekuti wakaregera kuita zviro zvakadii zvakange zvataurwa saka kutozobva mupurisa anobva inzwa kuti anowanikwa rini ati rini nhasi anuya here next dare ndirini date akakuzura 31 next Friday. Saka maakuchitodzoka next Friday amubhadhari next Friday mabhadhara mari nemakuya kuona chiremba handiti then tozonzwa ipapo mosima then nemakosi tozoita tichiona mari dzemapurisa anozoenda unenge wakuona makosi acho okay.